Pane mashoko anobuda togo panapa naGift Ostallos ziva omozawo kuti aiwa izini alai kana omozawo kuti aiwa ndo vamwe vari kuzama kudesa change munyika yeZimbabwe. Panapa takuona kuti munyika yeZimbabwe people are at a certain point kuti vanhu havachadi zvekuti aiwa ZANU-PF yazoita zvakati kana kuti vanhu opposition vazoita zvakati. Vanhu vakungoda rusununguko, vakungoda life yakangonaka, kugara zviri peaceful. Sana pinda mashoko anobuda panapa tago naOstallos ziva kuti bo subscribe like kuti on the bell icon. Ostallos zipa abuda pachena anyazoratidza kuti aiwa ari kuziva zvido zvevanhu, ari kuziva zvinhu zvinodiwa kana provision yeservice yatsvapwa kuma-citizens. Anouya onyora achiti always bear in mind that the people are not fighting for ideas, for the things in anyone's head. They are fighting to win, to live better and in peace, to see their lives go forward, to guarantee the future of their children. Ndo mashoko anoyatoka panapa naOstallos ziva achitaura mashoko kuti aiwa vakomanaka yese tozoti vanhu yese vangajoina mapolitical parties vakajoina aiwa vakafollowa vachiteera news Chamisa, but ari kuyataura mashoko panapa anouya anobata mwamoza kuti ando chokwadi chingoripo kuti vanhu havachadi kurarama upenyu hwekuti vanenge vasingazivi kuti ramangwana ravo vanomuka vari papi. Vanenge vachiziva kuti aiwa kunyange tava mugovernment yakarongeka kunyange tikajoina mapolisi kana zvakaita sei vaguaranteed kuti aiwa kunyange nedzinza redu, kunyange nemafamilies edu, kunyange nevana vedu vari guaranteed kuti vane upenyu hwakanaka. Mashoko anoadresiwa panapa naOstallos ziva nyika yakatasana nenhau yesuccession dispute achitaura mashoko kuti aiwa vakomana zvinhu sei zvingaitiwa but chido chikudo nemacitizens chinhu one achimbochinji. Mutudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pemashoko ake. Pinda mucomment section medu, musano subscribe like and turn on the bell icon.